Kukushingamizai kwa tukuita pano Pazim News Beat TV Zita. Ndinonzi Elizabeth Nyaguyo Nastambo Buda Takananga kunjimbo ya maziva. Ukukune muzimai anonziye Amai Junior. Muzimai uya atada izagati aiwa. Ndine nyaya irukundi netzao kurorwa. Kwanda kaita pandaka rorwa. Aiwa ndirukukanga nyimo. Nemusana vangwene na vatezo ara pamwe chete. Nemurume wangu varikundi bata ni kuseru kweru woko. Chiruya nyondiru waza neche kuti murume uyu akandipa utachuana ewe HIV regatinzwe kuti chii chakanyatso itika kuti mukadzi uyu apiwe chirwere ichi uye akazoziva sei kuti apiwa chirwere ichi regai titange kutaura na Mai Junior vatitsanangure dambudziko ravo tipo zvedu makadeyo tirikwedu vanhu kumusha uno kuzenistere kuti chii kumusha kwandakabereko vanoni zene chinzi patients fortunate chibeka ndositarangure kuberekwa naro Mazororwa tukona maugara kumadziva kunoku mukanisana ngure norondo yenyu kubva muchirorwa kusvika nasuno kuti dambudziko rakamira sei ndinokwanisa kukutsana ngurirai inini ndakarotanga kudanana nemukomana wangu Arinzi Muffin Madziva kubva muna February ya 2022 kusvikira ndakazoitawo nhumbu ndifunga yakabata muna August ndokubva ndasotisira muna October msoele fin October mkomana wangu andina dambudziko randakanga ndina because inini kutoti ndine nhumba ndinonge ndatozvise kuti ndine nhumbu iye ndiyaitondoudza ndichitoramba ndakatombosvika extend yekuti ndakatombomuramba ndichiti asi ndisiri kuziva kuti ndine nhumbu pandakazozviona ndichimudza hana dambudziko rakaita neni akangonditi alright saka wafungei ndikati ndingafungei kunze kwekutoda kutoti ndiite sei ndiuye Saka ipapo ndakaona sekuti mukomana wangu akangoti alright. Hana kanozondudza kuti kumba kwedu ndekwakati nekuti ini kumba kwawo ndandisingakuzii. Ndakatsvaga ndega kumba kwawo. Kumba kwaegera kwaiva kwemukomana wamai vake kubudiriro true. Ndakamusupport kusvika ndawana kumba. Aiti teme aibva kubasa ndaigonotsvaga zvimwe zvimwe. Apron zvakangoitawo zvimadendedende kuti ndimutere asafungidzira kuti ndiani ndini. Kusvika pamba paendaka pawana zvechokwadi. Mushonda tisira ndakaperekedzwa nedzanotanzwa dzangu nokuti tatatonzwa information ipambe ipapo kuti vanhu ipambe ipapo mawana vainzi vanoita sei vainzi vanogonongo kudzosera emurora svikatodhakwa ata alright saka tichisviko zvechokwadi ndikaona mukoma waMuffin ndobva tandisipindai mumba in fact akati mirai panze pegedhi njemunotora nyaya yemumba saka vakomana vandandinawo vakanga vachiziya chi Shavanga wambuudzwa nevanhu vemuraini masikati pataivhunza pamba panani pana Muffin. Saka vakomana vakabva ngofura gedhi vega nokubva tapinda. Tisvika paveranda unzi mirai. Vakomana vakandofura dhoo vega. Ini ndobva ndapinda ndatodzodhara kuti unosvika uchiita sei. Saka ndibva ndagara pasi. Ivo ndobva vamwe vakamira. Since there is a situation ibachi. But zvechokwadi hanzvadzi yangu ndiyakatanga svikanziita uyawo. Tine mienzi wenyu uyu ndewa Muffin. Mukoma wamai vake akabva totanga kudaidzira. Svikanzi wangu mwana haadaro. Asiri akamitisa. Ndezvekunyipa. Ende BP yangu yatokwira. Ndobva wadaidza landlord ipapo. Svikanzi ambuya hempedze nyaya dzenyu. Chokwadi amai vave vakabva vasimuka amai vaMuffin. Mukoma wamai vake bva vaenda mubedroom. Tatasara naambuya. Saka vakabva vaziya mumwe wakomana anga andiperekedza. Aye vaimuziya nenyaya dzeviolent. Mukomana ndopo akangoti manje anatsano siya henyu chi mukadzi kana muridzi wemukadzi abva kubasa achauya otiita sei otsanangura chokwadi kuti anomuziye here kana asingamuziye inini mosi yanhamba dzenyu ndokufonera chokwadi handidombonyipa vanatsano vakamboda kuramba kuenda ndobva ngosoti alright gateende saka vachitobuda pagate ndobva kutosangana naye Muffin achipinda havanombotaura anything naye iye ndobva apinda ndobva ngovu akatosvika ndobva nemoresa zvokuti ivo vaiti handina kudanana naye kana kuti haisi nhumbu yake amai vake ndofunga vakatsamwa nazvo ndakafungidzira kuti vatsamwa nazvo ndisingazive zvangu mumwoyo mangu ndobva azongofunzwa kunzi unomusiya svikanzi iye ndomusiya svikanzi ari kuti ane nhumbu taura zvese zvaunosiya pamunhu zvandandangotaura ndosvika ngotaura nemukomana amai vaive vakatotuma mukoma wake kuti endonotora bhanditi doro waMuffin because andigumbura usvika pekupeisi vakamubvunza kanodarika kana ka 8 kuti watorora here iye airamba akanyarara
zvekusvika pandiri pano nhasi. Saka zvazodaro atinomboita problem nemwe wangu. Amai vakapanga pana mai guru mukadzi wemukomo wake. Vanga vane nhumbu saka vakazoenda kunosungirwa. Musi vaenda kunosungirwa. Gogovewe Land Rover vakaenda kundosungirwa mukadzi wamukomo wa mai guru vangu vai kumba kwavo kuGlenora B. Ndofunga ndokwakadiscuss kwanyaya. Zvikanzi ah Marvin harore mukadzi. Nhumbu yatouya nemunhu uyu anga uya sei ane nhumbu. Kuri kuti aisiya Marvin. Anofanira kuti aindomba kwavo. Saka gogovewe nemakuhwa apa ndo vari kuronga nyaya dzedzi. Vakatanga kunisendera chi ma message variko. Ini ndobva ndachifonera Marvin ari kubasa. Ndikati ndo zviri kutaura, iye ndobva nditi stika. Ndobva ndastika. Lakira ndakaita panga pana bankuru vanda ndatanga wokuona musi uyoyo, vanga vari vemufamily. Bankuru vayo ndivakasomera nini. Vasvika pamba ndaenda kutobika sadza kutoka kuma past 6 manheru. Ndobva pauya vamwe vanga vauya vachinzi munyai, vanogara kunoko, vanonzi babasera. Ndobva vasvika zvikanzi, eh right, tauya panapa. Mofina harore munhu anongouya pana apa zvisina PO box. Ndobva watanga kutopopota. Chandika kwanisa kuita ipapo. Unosoti kana uchiri muroro womunyowani usati wanyanyoziya zvemusha huzonyanyi kuda kuonerero onerero. Ndokubva ndatanga kudi kuchema. Apa ndebika sadza. Vanhu vakuti mwari kutaura kumwari kutaura ndina wanda nichanzwa. Ndakagona kungosumuka. Ndokubva ndaenda kupi? Panze. Bankuru vaivai vandanda zvamusoro vemufamily. Ndobva kanditeera. Zvikanzi muramu usachemi. Marvin ndiye akakunyenga. Vanhu vese vandu vakakunyengera ndikati kwete. Zvikanzi kavagoni kusarudza kuti vanokuda here kuti havakudi. Marvin ndiye anoziya nyaya dzani. Chokwadi Marvin akazondifoni. Akafona nabangu zvikanzi mukadzi ndaenda neyomba kwangu. Kana uri kuda mukadzi womutevera. Marvin akati kongoma matakura naye sendopo tsanangura nyaya iripo. Murume wangu anondisi akaramba achifona. Famba zvikanaka usachemi maijuju tosangana kana waita sei panenge mangwana paunodzoka all right it's fine thanks ndokubva ta mangwana makuseni akarara achifona usiku hwese mangwana makuseni takasora kwabankuru manheru ndokubva tadzoka tichisvika mama vahombe mukomo wamama vakatanga kunifunza kuti mama toende nemunhu wamusiri kuziva wamatanga kuona nhasi kokana iri tsotsi makadi kuramba ndakangozoti ndokumbira uregerero mama chokwadi Marvin achuya manheru akandifunza chii chaitika maijuju ndibva ndakamutsanangura zvikanzi ah iwa havasiri vanotsvagira mukadzi indotsvaga negechi mukadzi ndopa ndinoti ndopakatangira dambudziko rangu zvekuti murume wangu aimira nini but zvanga zvakaoma zvichirwadza vaigonotomusendera kana message vari kubasa ari kubasa kana ndikadonzeka ndaiuya nchirowa kana kuti ndikangobata foni yake ngaitomusa foni zvekuti ana amweni wangu ndovaitonyanya kumanager kuti ndisabate foni yemurume wangu kana kuti ndikasara ndikatura juice rake kuchitonhura zvezvi ini ndakaenda kundotesa ndisina juice ndikatura juice rake ndikapika vaitonzi matura sei Marvin akazvione izvazvi apa pamwe ndatotora naye kuti aba juice ina ndina juice nekuti sitere kuti mai junior akatanga kungoniti mai junior obva ndirumba kwedu tichitanga kudanana pakazoziva kuti ndine nhumbu zvikanzi mwana mukomana anonzi juni saka ndo pakatangira sitere kuti mai juju tagara tagara mama ave kunokumusha mai vanhu vamai vakicheuche vakamuzvara vakasouya wamuswa 19 vakauya kuharare ikoko vasvika kuharare amai ndofunga vanenge vachitaura nemukomo wavo andiziye kuti chandanda chonyanya vatadzira ipapo chii mbokoziya nanhasi nditori nemubvunzo nazvo amai vakangobvunza kuti ko uyu ndiani zvikanzi ndiye mukadzi wamovie zvikanzi handina muroora akadaiso asi nguva iyoyo ndaiva nenguva yekungoramba ndichichema ndaichema but iye zvinoizvi ndikakudza kuti handicheme ivo pachavo vakutoziva kuti pane mumwe munhu watogara nei panapa hacheme ndagori pakatoshata saka vakazouya in fact anjazi kuti nyaya iyeye yatikatadza kutaudzana nemurume wangu ndovanhu amuti ndisaka ndakuenda kumba kwedu zvikanzi enda shuone kuda kwenhumbu ndairamwa handidi kunyepa akana zvaizvezvi dai vakazviita ndine nhumbu yemwana zvese zvauri kuita andodai ndakaenda kumushaudha nekuti ndaingozviita hamhenhu zvandanosangana nazvo kumberi ndizvozvo ndichindosvika kumba usaka nehanzvadzi yangu zvikanzi ko chii hanzvadzi yangu yaitonzwisisa zvandiri ndobva ndichipinda mumba uite sei kudai ndichirara ivo ndobva vazotsanangura zvikanzi ah iwe mukadzi wako angobuda pana pachitari kuenda kunotenga mukaka asati adzoka
ndobva tanga chindifonera inani ansinga dairi phone iye ndobva ndifonera zvakanzi mai juju pepe tachitamba ini sora hako kana watsamwa dzokera kupi kumba ndikanzi ne hanzvadzi yangu tsano kuti mwana uyu achidzokera ega zvichaite imimi chende na isinza abuda asina kuoneka kuti ari kuya kunoku saka imimi mofanira kuti mudzokere naye but murubo wangu semunhu aitya vabereki vake nekuti ivo vanga vatoti ah kana watowana ari kumba kwavo iwo uchirega kutomuteera achitogera kumba kwavo achiregera kudzoka kupi kunoku murume wangu anga akutotya futi kunoku ndainyatsozviona ndega kwete kwekuudzirwa nemunhu kuti anondida here kana kuti handidi ndaizviona kuti anondida but uku kumanje ane akuona kuti oita sei masaidhi ese anozongolikisa kusaidhi kwangu ndokwaingodhakwa saka ipapo ndakabva ndanosiiwa nehanzvadzi dzangu kubasa kwake iwa ndeiroora ndanabva kumbewo murume wangu ndobva akumbira pabasa takatobva tese pabasa pake but handizive kuti ndakanzvengwa papi mukomana achindopinda mba inokuzosara kuzoti tuchatucha vanhu vatokiya madho ndiri kunoka madho vanhu vaitodongora vachoti ndimai juni tuti ndikumbira kuvhurirwa dho vanhu semunhu murume wangu paaishanda aishanda mbucha zvinhu zvaa zvakatooma zvokuti murungu wanga wainaye nguva iyoyo zvaa zvakatooma aigona kana kumbomupa 20 nhasi kuti hamufani handichazokubata saka zvinhu zvaa zvakatooma tatisina kana kwekuenda ne $20 kana kuti mumwe musi anombopiwa 10 mari yakadaro aishande pane inouya yakaungana nyangwe iri zvayo iri shoma murume wangu airaramba ndopakatangira kuti ndirari panze ndaitorera panze amweni wangu ava vaitobva kunoku ende 2022 vakatononoka kurima vachimeka kuronga medzi dzekuti ndiende kumba saka makarira panze kwenguva yakareba sei ndakarira 3 days dzakateedzana ndaitorara zvechokwadi ende nana ndakatoshinga ndichiti ndikada kudzokera vakomana vaita kuti ndozvinoita dzimba kana ana mama vaitomborera panze vachidzingwa saka hazvina kutangira pauri ende shuwowo semunhu waida kumusha wake ndaitoti ha ndinorara dei rechi3 rakazoita kuti ndichizodzokera mba pakauya vanhu kuti nditi matsotsi kana kuti nditi ndo vanga varunga vanhu handizozive nekuti uri munhu ndinozofungawo zvakawanda wanda munhu uya akasvika ndaa ndakatobata mafoni angu true ndairira ndakabatidza laiti semunhu unenge uchitya kapanzi ndakasvika ndobva uko kune munhu akabuda neukoko ndiwa ndakanzwa mafotostepi saka pandakamuka ndichiti nditarise tarise ndikutoona kune vamwe 2 vari kutojamba chiiwai pavari kundojamba waya kudai so ndakati mbavha vaitodongorera Mama vaitozviona hapana kana akauya vanhu vepama next door ndovakabuda mainini chii ndikati mbavha zvikanzi kuvanhu vekumba kwenyinga zvavanenge vari kutovhura chimaketeni hindava since sevanhu vaiziva magariro angu vakabva kungoti kuti tirare nemi mangwana tinosara futi pane patisingachagarisani hande yekupolisi ndakazondopeisa hope ndaya kupolisi kupast 3 AM makiseni polisi yakangonondinyorera tsamba ndakadzoka kuti mwana iye anogera pa 9898 budiriroto tikanzwa any problem yekurara kwemwana panze muri kusungwa ndomaitira akazoita kuti ndipinde mumba musati mapinamba usiku hwakauya mbavha idzi dzaida kungoba here kana kuti handichazive kuti chii chaida kuitika because ndakatoona kunge vaida kutondiripa because kana munhu achida kuba vangauya vari munhu 1 vanga vatoita zvokutondikomba zvokutoti ndakaona sekuti vaida kutondiripa ndochokwadi ndakaona sekunge vaida kundiripa ndisingazivi hangu kuti ivo vaida kuita sei saka takauya tichida kuti tigadziriswe asekuru hanzvadzi yamai vanguwo yakanga iripo inoshandira kugweru ndokubva yauya ichitivanzwe nyaya nemwe cousin sister yangu vasvika vava kutibvunza nyaya akatanga kupopota mukunzwa nyaya dzedu kuti chii chatatanitsana nyaya dzachira dzasina nebasa rese mama ndo vakataura kuti akamboindira chiumba kwavo inini handidi murira kadai ngabve pano handisi kuda murume wangu anga akavharirwa mumba muspare mairan achibva anzi hapo aenda kubasa mukoma wake ndiyanga aripo svikanzi tatowirirana nababa kuriya baba wamaovhin chaiyo chaiyo vari kunokumusha saka vatoti murora hatidi murora iye ngaende kupi kumba zvakangozoshandiswa nasekuru chisimba chekungoti hande yekupolisi tindosainirana kuti mwana uyu ndikamutora mwana wenyu hachateeri mwana uyu kupi kumashure ende handidi kana kuzonzwa nezvinyi kune vakawanda vasina vana vekuti vari kutodawo kuchengetawo mwana upi uyu machengetero andakaita mwana uyu achikura ndomachengetero andichamuita inini baba vangu vakashaya life yangu yanga yakangooma kusvika zvandiri panapa nhasi ndinonzwa kutoshungurudzika kuti sei mwari
zvichida iso chokwadi imovhi ndopakabuda akati andina mukadzi anoenda kupolisi mukadzi wangu ndinomuda vanhu vese ndobva topererwa ndopakaperera nyaya papi sekuru kwakubuda ndopakaenda saka ndakazouya ndikasiyiwa kuno kumusha ndiye maufi akati bebimbo enda ndogara kumusha kuna baba namama mama ndopa vakadzoka kuno kumusha kana zvinhu zvangu zvabatana kana kuti ndikaona rimwe basa riri nani ndinoenda kutora ndoziva kuti zvichaoma zvicharwadza anotombondivanzira akagara atondoudza but semunhu aidawo musha wake nanhasi ndinouda musha wangu handidumbo kunyeperai ndingataura zvimwe zvinhu zvekunyepa because hanina mumwe munhu anichakwanisawo kudza kuti ndide nekuti ndakaona chirwere kwete ndoziva kuti kune vakawanda vatoriwo nezvirwere vanotisiya tinogarisana but inini nemwoyo wangu ndine pain tiende pachirwere chirwere ichi makazvarwa minacho here kana kuti zvakafamba sei kwete chirwere anozvarwa ndinacho ndakatozvarwa nditori right ende ndakatororwa ndisina nachirwere kliniki yangu yandakanyoresa ndakanyoresa kuHarare pabudiriro 2 ndikazosunukira panopa bhindura ndaitotestwa ende ndaitoenda namama amhenozva amweni wangu vaitouya kana ndikanzi ndakosora vaitoswera vakwira bhazi vachida kuona ndofunga ndonyaya dzavaida kunyanya kuona ndandisina chirwere ndakazvara mwana wangu uyu ndichitotesta unzi negative chirwere ndakazobatwa musi wa 26 October 2023 ndo ndakangonotestwa ndakati unobatwa positive mushure mekunge ndanda kungurwara ndaitosvika extend yekutadza kana kubata kana kapo ndichirwara mwana uyu ndaitotadza kumubereka mwana uyu anga ane 6 months ndopa ndakatanga kumwa maperitsi mwana tikandobvisa pamukaka but nhasi ndinofara ndichindopinda mudare rachifunyamaropa ndakasvika pakundotestisa testisa mwana nokuda kwemamwe mapepa anenge achizodiwa mwana akabatwa asina HIV ndo chimwe chinhu chandinofarira because ndaizogara ndiri munhu ane stress andina munhu wandaigona kupa mwana hapana munhu futi aida kugara nemwana wangu nekuti anenge ane matambudziko anoda kupuwo piritsi chichi saka ndizvozvo chirwere chakauya sei ndopandoda kuti ndizive maziviro enyu kana kuti mafungiro enyu imimi maziviro andinozviita panguva patatambosiyira nyaya yedu murume wangu akazogara kuHarare 3 months ini ndiri kuno kunosipo nochi kana murume kufona ndaitoti ndikatoda kumufonera uri ndifonera chimejuju zvekutoti ndiri kutoona kuti angasinawo basa nani neni nekuti anenge akusangana nevamwe ari ikokoko iwe unenge uri kuno kune chinhumbu chako chichi saka pakazoita mumwe muprofita nyaya dzacho anogara kuseruku ukoko muprofita mama ndova anomuziva ndovaiita sei ini ndaisingasii zvekuenda kumaprofita mama ndobva kuti handei ndoshandirwa nhumbwenyu izvo vanga vatotaura nemuprofita uya uyu ndiye the same muprofita anga akambouyirwa nababa juju atumwa namamwe wawo kuti endai kumuprofitai ondokupa mushongo wekuti tibvise chinhumbu saka muprofita uya akarwadziwa mwoyo kana kuti titin'anga kuti ndi muprofita handizivi saka muprofita uya ndakazoenda inini vakanditi enda wega ndokubva ndaenda ndichindosvika muprofita akati ndandikuprofita yamai handina chaa ndoda kungokuudza zviripo mwanangu murume wako atori nemumwe munhu wari kugara naye but inini chandoda kukuudza ndechekuti akatora madota ndakatarisa odeso akatora mavhu ndobva asefa pasefa ndobva azvisa mukapepa svika ndakufonera mwene wako ndivaudze kuti izvezvi murora ada kumwa mushonga saka ari kuda kutomwira mukicheni menyu saka atori mahwani enyu ipai mari murora adzoke aende kune chi kune murume wake ndomapiro andikazoitwa mari naatesvaro wangu vakandipa $8 vamwe bangu rangu vanga vandipa $5 ndokubva ndaenda kuHarare kuti ndiende kumba kwanga kwakuroja murume wangu murume wangu anga atowana basa svinhu aishanda mubucha but anga kutotambira zvomwe most $200 ichiuya yakabatana ende ichiuya musi wa1 aana kuzondiyeuka murume wangu ndichisvika ndikasvikira kumba kwamwene kuya kwatakanga ndokwandaisiya vanhu vese vakabuda imba isi ndikaomerwa kusvika kuna landlord ndikaomerwa ndikasaya neroja 1 rikandodza kuti shinga murume wako anokuda but anokontroliwa sei ndadaro imba iyoyo haina ceiling anotombouya panapa anotoita kuudzwa zvekuita teti chizvinzwa iwo unenge usivo shuwa zvakandipa ushingi ndikagara murume wangu akambotanga achiti akudza kuti uya kuno kundiyani chiichichi nekuti anenge ane pressure iri kumashure kwakewo ndikati hamanje ndatouya akazotongotanga ngochinja kuma ndakaenda kuHarare musi wa 31 December 2022
kumapasti 12 yanga yanyuye kavanhu vanga vairindira goreja ndobva ndichipinda murodhi uye kubodirwa ndikati ndouya kupi ini ndisiri sesikanzi kangopinda murodhi tinoita sei tosangana ndeta kana ndikati yendwa nematsotsi sinzi nani nenhamba futi dzemapurisa aya akambondibatsira ndikavafonera ndikati ndozvataura murume wangu sikanzi iwo pinda murodhi uyende but every 5 minutes ndichakutsvaga purisa iyo mukadzi akangonzwa mwoyo wake uno every 5 minutes ndichakufonera ndikangoona foni yako isingachatoite takutokutsvagai takutosunga takutotsvaga munhu hei takutomusunga nekuti ndiyakuita sei akufonera ndakasurprise kanichibuda pagedhi murume wangu akakamira pajirawo ndakada kuridza mhere ndopandibata zvikanzi vanhu vatiri kugara navo wangowi nawo havasi kuda kuti ndiuyenise kutora saka hande kumba takaita sei chokwadi tikaendaumba ndokubva tinotanga kutogara handina problem endikaona problem yakazove pakutanga kurwara nesiki handina kuziva kuti isiki because ndandisingaisivi ndakanzwa kuvaviwa saka ndiri kuvaiwa ndakatomudza kuti ndipfeke bhurugwa zvaindirema mina ndobva ndati baba juju ainini ndikapfeka bhurugwa ndikuvaiwe zvikanzi usapfeke izvonyabi yangu atora kuti aende kukliniki ari kutya ndobva ndazongosvikirwa nemunhu wandaitamba naye ndakarara pamubhedha pachibhesi chatatatengawo ndisina bhurugwa ndina kana chandakafuga ndakasumudza makumba akatonifonera ndikatipinda ari kupinda zvikanzi ko ndati ndiri kuvaiwa handisi kuda bhurugwa iyewo semunhu mukuru ndokubva nditi handei kukliniki ndikati ndoenda sei ndichivaiwa zvikanzi ngotsvaga something chekuti unovharisa then wopfeka bhurugwa toona kuita sei kuenda ndobva taenda kukliniki izvo iye anga atozvinzwisa kuti pamwe isiki kana kuti aita infection tandosvika kukliniki manesi achindoona vamwe vakangondirara pabhedhi munozoti manesi achitopinza maoko achinoudza anotoziva kuti idischarge yesiki ichichi vanga vatozviona but kuti vandiudze hamheno kuti vakafunga sezvikanzi nemwe wachona a inogona iri infection ngaandotenga kamushonga wakadai wakadai so timuzore shamwari nguyende yakabudisa mari $7 ndobva tinotenga mushonga zvikanzi kana iri infection mangwana anenge asingachatovaiwe asi achaizora kwe7 days kuti zvipere but kana isiri amangwana haatouye panapa kana kumira zvaari kuita zvaamiri nesiki zvechokwadi akabva yadhopuka siki kuti ndichafamba kuti ndichaita sei mangwana nesi akandibvunza wakapedzorora nemurume wako rini ukaita siki inopedzisira usingachanzwi kana kudaurana nemurume zvekutoti inini ndaenda kutobwekana naye saka nyangwe aingoraroko inini ndiyaingoraroko ndandisina basa nazvo ndobva nesi anditi wakapedzorora nemurume wako rini ndobva ndataura zvikanzi nhasi handisi kuti muri kuraramesi chero useri kuda iwewo enda undosvika umubate bate umudzotinodaurara nemu umwanangu iwewe ndoziva kuti anogona kuramba kana kuita sei mudzo kuti ndakutodaidzira kuvanhu kuti vazvizive kuti hausi kudorora nani nini chatiroda kutsvaga ndechekuti iye kana iri siki yatiri kufungidzira atori nemaronda sori chokwadi takasvika ndokubva mwana wangu ndatosvika manheru murume wangu auya hanombomudza kuti ndaenda kukliniki sezvandandaudzwa kwakutomubatabatawo ndichitiwo ndikwanisaurara naye bat amaijuju ndakaneta nekubasa chichichichichi munongozivawo munhu ndikati ava manje ndiri kutoda tarisa kubva rini kana ukaramba manje ndakudaidza vanhu ndivaudze kana analandrod anoziziva kuti ndopakati a maijuju chandiri kurambira ndechekuti ndine mapundu andiinawo ndikati mapundu mapundu akaita setoni paari kundodaiso kana chitoita wetaitochema achirwadziwa nemaronda ndopa ndakaziva kuti ndine siki saka nekuenda kukliniki ndakabayiwa ndisati ndasununguka mwana ndakabayiwa siki ndakarapwa siki 4 times handizive kuti airamba achidzokera kumunhu wake here kana kuti anga asingamwe mapiritsi zvakanakanaka mapiritsi aya ndo echirwere chamakazopiwa ichi che mapiritsi esiki ndo pandakaudzwa nanesi kuti anozvizive ndo takatozozoenda tese sikanzi unozive here kuti zvinounza aids izvi zvouri kuita iye semurume munoziva kuti kana uri mukadzi unotoziva kuti nandina zvandiri kuita kana nezvandiri kuita saka taigara tata kungopopotedza baba jujusi yakahunhu kako kana kuprotekta kuri nani kana waenda kunhu kwako saka murume wangu ithink akazobatwa chirwere through kuita zvinhu zvaaita ndakazoziva kuti ane chirwere through ndazoenda kubasa kwake musi watadza kuuya kumba mangwana chandikaendawo basa kwake basa kwake ndakatosvika kwakunzi a torai zvinhu zvemurume wenyu haachauye kubasa
pandiro tamizwa gabare mapiritsi inini semuna hanga singatomaziveo ndakati taiwa sizvemurume wangu skanzi taitozviziya kuti hauzviziye nekuti daiwa izviziya aimwirwa kumba isiso tisinodai tisingaziye kuti anomwachi mapiritsi but takazviziya kuti anomamwira kunongo saka takatoziya kuti iwo hauzviite sei saka ndonoteswa ndakachema ndakarwadziwa kusvika pekupeisira but chaindirwadza ndechekuti ndakazvarwa ndisingamwe mapiritsi zvekuti edzi ndandisingachatye because ndanda itoziya kuti inogonongotibata through kuramba tichibaiwa majackson esik nekuramba tichirwara nesik saka mazoudza amweni kuti dambudziko ndaribata rabva kumwana wenyu vakati kudi zvatakaita kuti ndivaudza ndinokuvaudza isachi ndakangouya ndikati mama ndikurwara ndikupera simba saka ndanichikumbirawo mundiperekedze kuclinic vakambodawo ramba ndikati kwete mwana andigoni kubereka mwana pango yachona ayamwa saka mwari vakazobereka mwana ndobva taenda kuclinic saka pandakabatwa semunhu anobatikana hamese muri vanhu ndakachema zvokuti kliniki yese yakamirawo amweni vangu vakabva vatisa nekuti vanga vakudaidzwa kunzi uyai ndimauya nechi vanobvunza kuti wauya nani chichi amweni vangu vakangobuda nemwana vachiita kunge munhu ari kuenda kunonyaradzidza chi mwana izvo vanga vakutonetseka saka ndakauya nechigara time yekumwa mapiritsi handina kuiseta pafoni pangu ndakatosetesa atezvara vangu ndakatoseta alamu ya 8 o'clock ndoda kumwa piritsi yangu everyday na 8 o'clock but nepain yangu ndaitoti pese pandairimwa ndaitaura kuti but taizvitaura izvi mama ndimaiuya nemushonga wesiki wechivanhu kuratidza kuti maitsigira mwana wenyu mamusingamutsiuri vaimboramba vakanyarara vakazoti nguva yafamba ndatova nemwedzi nichimwa mapiritsi angu ndadzokera kechitoro zvikanzi iyeyi nekuti akauya nenhumbu ndiye akapa mwana wangu chirwere vangu vakufamba vachidaro muraini nyaya yangu handinotanga kuitaura kuvanhu ndaitotaurawo sepamba but ndaona kuti vabereki vandiri kugara navo havasi kundikamfotowo munozoti unenge uita sekuti muberekiwo anonge achimirawo newe inini nekuti inini kubva nichipinda mumuche mandikaroro ndakazvipira kuti amweni vangu natezvo vangu ndobaba vangu nahamai vangu and chese chaitondinetsa ndaitokwanisa kuti ndivaudze nekuti handina mumwe munhu wandaikwanisa kuudza nekuti ndovabereki vangu saka vandidaro ndopandakabva ndatanga kutivaudza kuti hai musada one day hatichasi mwana anga asingachamwe mukaka takunzi ndine ndinobvisa zvinhu kumba kwatairoja nekuti hapana aikwanisa kuzobhadhara ndi murume wangu asipo ndakuvati ndikusiyirei mwana nekuti mwana tatabvisa pamukaka ndobva varamba ndikati aiwa mama murambe kopa makambondibira mwana vakambondibira mwana nemwedzo ndofunga vanga vakutoziva kuti mwana wava nechirwere saka that's why vaida kunditorera mwana saka ndakazoendawo polisi ndomaudzokera akazoita chi mwana saka vadaro vakaramba kusara naye ndikati makuda kuramba kusara naye kopa makambondibira izvo varume vavanga vasingazivi kuti vakambonditorera chi mwana ndopa vakatsamwa ndobva ndobudisa huni mumoto vachida kundirova ndopandakavati aiwa mai isa henyu huni pai pasi kana mafunga zvekuda kurovana neni tomboita zvemaoko amai vakandipindura kuti unondirova nei iwe une aids hauna simba racho shava ndakabatikana kusvika pekupedzisa kusvika sabhuku vaizvinzwawo vanga vakamira pavanga vari sabhuku vakachema vamunhu mukuru amachuwa zvekuti vatova zvekuma8 years sabhuku vakachema ndakada kuenda kundovaudza vakati mwanangu ndazvinzwa nyarara saka tazodaiso takaramba tichigara murume haana kuuya hafoni hatumire kana sipo kana chi saka nenyaya yekupindawo muvhillaji mune vamwe chikafu kubva makuseni kusvika manheru hachibikwe nyange nanhasi hatibike munodyei kana musingabiki ndinorarama nevanhu ini ndinotoraramiswa nevanhu ndozvaka ndakadzidza kupinda muvanhu kutaura nevanhu saka vamwe vanotogona kutoti foni yangu ichinyatsoita vanotofona kutoti tabika manyauyo udye saka ivo manjamano pfungwa dzavo kuti dzinoita sei sipo chei chei yekuwacha hembe dzemwana ndinorarama nekuda kwenyasha dzevanhu nekuda kwenyasha dzamwari muchindoona ndiripana but mumwe munhu akatondoona ndakageza ndakachena panotofunga kuti ndinoenda kubasa ndinotoendawo kumari icho kundoshanda ndanditoriwo mukadzi akanaka wekuti ndaiti ndichifamba apa ndaimirirwa nemota but zvandiri nhasi handisi chinhu
Saka amweni wangu yevanzire ndoonesa kuti yevanzire yekuti ndikarwadziwa ndichasimuka njita sei ndichienda handina kusimuka njienda ndakatovaudza kuti ndinofira pano ndiri ngozi yenyu ende ndinofira apo ndiri ngozi yangu. Saka izvozvi muri kugara sei pamba muri vatatu amai baba nemurora wavo muri kurara sei pamusha muri kusangana sei toti makuseni muri kumhoresana here zviri kufamba sei ndinovamhoresa handitadzovamhoresa ndinotomuka mamuka sei baba mamuka sei mama takasvika nguva yekuti mvura yainaya kubva pese painaya mvura ndairara nababa namama mumba vaitobvawo bedroom kwavo zvekuti ndakambofunga kuti imba yavo inodonha kuihinda ndakazobvunza amai ava noziva kunge vaziva kuti ndiri kuvabvunzira ndaitovarekodha zvangu ndichida kuitira umbowo kana ndaenda kwachizvi ndichifunga kuti vanozondirambira vakazongoitawo kuti mwari zvavanoita havana kundirambira nyaya yavo zvikanzi ndikati anai mama pamunobva umba kwenyu kuhindava kunonaya here kana kuti mune muchikaurohwa nemhini zvikanzi akana mukicheni imo mutogunongorohwa nemhini ndikati saka sisei muchiuya kuzotiraretese zvikanzi totya kuti kana mhepo ikauya kainsa togonotorwa mararatatirimo zvatawo saka nenyaya yemagariro angu akaita sei wayo sometimes ndinochinje mukicheni mama vanogonongotora imwe nguva yekuti vanogonongofura door kana baba wakamira sepamberi apa danga rembudzi raiva pamberi first day danga rembudzi ranga riri pamdozen pamusoro pekicheni baba vatoripo vari kupinda ndiri kuchinja apa handina kana burugwa zvaro ndopandakati ko mama musi iyoyo ndakapererwa nemashoko handidi kunyepa ko mama muri kuvhura dhoso hinda zvikanzi mumba mangu ndikati zvakanaka chindipei pangu pamaifanira kundipa nemurume wangu ndivake zvikanzi hatikupe kana maofini asina kuuya saka nenyaya yemagariro angu akaita seiwayo zvakandipa kuti ndizosvika pakuenda kwachifi inini ndambosekutaura kwandamboita kuti ndiri nhere ndakaenda kuna nababa munini vamwe tichibva ndivaudza vamunini vangu ndoona sekuti hakusiri izvo zvavaireva ndoona sekuti vairevera pakuti imba yangu vanotondidawo kuti ndigarewo nemurume wangu hazvina kidzi kana nemiwo kuti kuti ndaroorwa pandabuda ungonzi mvana kana unzi hure imasita akanaka wena vamunini vangu vakangoti a kana vafunga zvokuti iwo udzokise mataura avanoita kuti kana warwadziwa uchaenda ngavachinanzwawo aids vovhura makumba ako wodzosera mwanawo tochitangira ipapo iwowo wangu toya totestisana ndotora mwana wangu saka iko zvino rubatsiro rwamuri kuda kune vari kukuonai hemhuri yezimbabwe nderokuti kudii takatarisana nemagariro amuri kuita nemwana uyu baba vacho vasiri kuwanika vamwenewo vachikubatai nekuseri kweruoko ndezvipi zvamuri kuda kubatsirwa nazvo chokwadi inini chandingada kubatsirwa nacho chekutanga ndakatobatsirwa chifu nyamaropa vakandipa penzvimbo yekuti ndivake saka chekutanga ndiri kutodawo kubatsirwawo ndikati marika vanhu vanozoona sekuti pamwe danda akuda mari ndinodawo material yekuvakisa panhu pangu kuti ndiwanewo kugarawo ndoitawo maprojects angu ndowanawo kuzvishandirawo ndichiitawo ndiri ipapo ndichikwanisa kuchengetawo mwana wangu nechezvekupfekawo nezvekudyawo maprojects aya takatarisana nemaprojects muna project ipi chaicho nekuti vari kukuonai vanogona kuti pane maprojects akasiyana siyana imimi yamuri kunyatsoda yamunokwanisa kuti iyi ndinokwanisa kuita ndakwanisa kuriritira mwana wangu ndakagara zvangu pamba pangu ndezvipi ndaifunga kuti ndikaitawo project yehuku ndopfuyawo huku ndaiva netrue kuti dzemazai dziyadziya nemabrailer ndikapfuya ndichichengetawo ndokwanisa kutaurawo nevemashopu kana vemashopu mahombe ndinotaurawo nawo ndichikwanisa kuvasupplyawo ndichingodarowo ndozvandaifungidzira kuti ndikaitawo ndokwanisa kuraramawo nemwana wangu nhamba kune vanoda kukufonerai kuti aiwa ini ndawana pashoma pandinapo ini ndawana chakati chandokwanisa kubatsira nacho mukwanise kurarama upenyu hwenyu uchienda kumberi zvakaitika zvakatoitika murume kuda achazouya kuda hauyi kuda achazodii mai vacho vanogona kuti zvino nezvino magariro amuri kuita veruchinyaungano kuti aiwa isati tisikufara nawo nhamba pano pavanga kubatei kuti vakubatsirei ndepapi nhamba dzangu dzefoni dzinoti 078 46 91939 078 46 91939 but foni yangu kunze kwekuti pane vamwewo vakambofonawo vachiti vanokwanisa kundibatsirawo nefoni nekuti foni yangu hei mawani inoita zvayo vati inombopota dzimwe nguva ichinetsa saka sometimes vamwe vanoisa mameseji ndinozoita kuona meseji ndozotoretena ndinindobhipa kana kuisa plisco kuti vanhu vaone kuti iri on ndo
Tinotenda my junior my tabas mazvinzwira emuri yeZimbabwe mudzimai andakagara naye pano anonzi iye amai junior ivanga vachititsanangurira nhoroondo yavo yekurorwa kwavakaita vachiti mudzimba umu unenge uchifungawo kuti semunhu anenge akafirwa nevabereki ukarorwawo upenyu hwako unogona kutambanuka asi vari kuti ivo kukura kwandakaita kwairwadza kurorwa zvakare kwandakaita ndiri kuona moto pandakarorwa ipapo vamwene navatezvara vari kundibata nekuseri kweruoko murumeo achatondione sechino pamba akatongouya akandidhamba kumusha kuti gara nevabereki vangu ari kuti iye zvakare kuzvarwa kwakaita akanga ari munhu asina chirwere chatingati icho cheutachiwana weHIV asi akazochipiwa nemurume nekuda kwekupinda pinda kwaaiita achimuvanzira kuti ane chirwere kuzosvika murume uyu achinwira mapiritsi aya maARV kubasa izvo zvakazoita kuti mudzimai uyu azive kuti ane chirwere cheutachiwana asi dambudziko rari kunyanyotsanangura nderekuti pamba hapasi kugarika nekwaakarorwa ari kuti vanokwanisa kundibatsira nhamba dzake ndo dziri kubuda pascreen ari kuti iye akapiwa pekuti agare nachief nyamaropa asi chiri kunetsa ndechekuti haana mabuilding materials kuti atange kuvaka pamba apa vanoda kumubatsira nhamba dzake ndo dzatesa pascreen chida kutenda Frank akatibatira kamera zita ndinonzi Elizabeth Nyaguyo tiri pano paZim News Beat TV. Chakatanga ndichirorwa ndakarorwa 2022 musi 11 October atina zvainetsa changamira kusvikira amwene vangu vanga vari kuno kumusha vakazouya musi 19 October amwene vangu vakasvika handizivi kuti chii chavanga vandishoora kana chandandatovatadzira because ndandisingavazivi yet first time yangu kuvaona vakatorwa kuti mauvhina avo reusho enda kumbakwenu changamire ndakaremerwa zvikandiomera zvikandirwadza musi 22 October nekuda kwekurwadziwa kwemagariro ndakasumuka ndokuenda kumba kwavamunina kwahareko hanzvadzi dzangu ndobvadza ndichidzokera ndakadzoka changamire ndairara panze zvinhu zvichioma zvichirwadza one day ndakapotsa ndarepwa ndikazobatsirwa nemanekisi ndonchidedzera mbavha vana mai vaitovhura maketeni vachindidongorera vari mumba ndikazondonunurwa nevanhu vepolisi polisi ikazouya nene ikataura kuti uyu mwana handitanogara pano here polisi ndeyepabudiriro 2 zvikanzi zvikanzi any problem yekuti anorara panze ndakarara panze mazuva matatu handinozorara panze asi murume wangu aigara ari mumba pataitaura pafoni aitaura kuti anga asingaendi kubasa changamini aita kuti zvichanaka musi wandinoenda kubasa zvinhu zvinoita ndakazouya kuno kumusha ndokubva ndasiyo changamira handidi kunyeperai murume anga asingachafoni hapana zvaaikwanisa kuita kana kuti andiite se ndikada kumutsvaga paiva kutukana nekutaura zvinosiyana siyana kusvikira one day mama vaizviziva kuti murume wangu ane mumwe mukadzi waari kugarisana ndakagara ndakauya kuno kunovhemba december musi wa31 december ndopandakazodzokera kuharare mushure mekunge ndakauya munyika inoiyo yemadziro ndasingazivi kuenda kuchiprofita kana kupi ndandakazvitakura mama ndobva kutiratidza kumapostori kwataienda tichiita sei ndanosvika kumapostori kuyakuya munhu uya uya akuda akanzwawo tsitsi amweni vangu murume wangu akatombowisa kuno kuti kuharare kuita zvekundinzvenga kuma3 AM auya kuzoti vataure hamenoti ing'anga here kana kuti muprofite here kuti vaone mushongo wekuti ndibviswe nhumbu but murume wangu ndisingazive kuti waiva mweya wokundida here kana kuti chii akandipa ini nichibva ndaramba ndokubva zoti papai zvikanzi taida kutobvisa nhumbu ndikati hoo saka musi iyoyo ndakazoenda kwamadzibaba vaya musi iyoyo vakanditenda wega madzibaba vaya nanhasi kana baba handifungisa kuti vangu vachiziva chokwadi akana kundiprofita changamiri vakatimira ndikuudze mwanangu ndati ndakakutarisa ndanzwa tsitsi ina ndidi kuprofita ndoda kuudza mwena wakoti wangu wachida kuzviuraya vakupe mari uende kune murume wavo chokwadi mama wakabva wafonera vesina baba shuwa ndokumhanya zvikanzi mwana uya ndoda kugona kutotata chichichichi ndokubva ndatopiwa mari baba ndivakandipa mari ndokukwira basi ndokubva ndaienda changamiri
Magarira andaita kwaHarare nemurume wangu. Taigara nemukoma waAmanda. Vaiva kuri rooms. Ini ndairira mudaini. Murume wangu airira mudaini. Taita nguva yekunzi nhasi maovhini anombouya mubedroom. Ndomboenda kuspare kana kuti mudaini. One day ndakazosumuka ndatoudzwona mwanzi iwe usapuse. Ndokubva ndasumuka. Ndokubva ndaenda. Iye auti, "He, wanzi nani pinda munomu? Wanzi china nani pinda munomu?" Ndikati, "Ah!" Nasi itoenda mambo yangu bora imbeya ina sili. Shikanzi Marvin chichiri kuitika. Shikanzi majuju watu adora nini msiri kuda. Ndikati, "Ah, manje nini kani?" Azviite nasi ndikutoda. Chokwadi changa mimi. Mama wakangozoti, "Marvin, buda." Andidoku nyepera inebonde takabata ndoita zvibva zvatopera tinangana kusunduro vano. Chakamire chazoita kuti ndisvike pano. Ndakuita ndichiri nekuti hamutoro dodo rezuva resa. 15 October. Maproblems tema wangu musemumba hachishai. 15 October murume wangu akabuda achitari kuenda kubasa. Takatoperekedzana. Kutukana taimbotukana nekutonetsana nekutorovana. Kuti musi iyoyo nyangwe ndikanzi nditsanangure nyaya nhasi. Handidi kunyepa handina kana nyaya. Akatobuda achitari kuenda kubasa. Murume anotsoka. Quarter to 12 amai vakapinza ko. Kuti maovhini haachauye. Ndikati koenda. Amai vakatanga kutifonera mukoma waamai vake. Ndichibva ndafonera mamwe wekuno chitanzi ndizvozvo. Ndichibva ndazotsvaga iye akandiudza kuti ndiri kutoyozotora hembe. Ndikati huya izvezvi kana kuti mangwana. Changamire zvakandiomera zvikandirwadza. Ini ndiri nhere handina vabereki. Ndakaenda kune vatinoti vabereki vangu. Vakandiudza kuti hazvigoni. Dzokera. Ndikakwira bhazi ndikauya. Ndichiuya ndakaudza baba. Baba wakati gara. Amai nerwesei ndobva wafonera murume wangu kuti kana une zvauri kuda amai juju tavati vandotora zvinhu vauye kuno mhanya izvezvi undotora zvauri kuita sei zvauri kuda akaenda nemukomana anonzi Munashe Manyika ini nemaki yangu ndandauya nawo kunoko ndokundosvika pana landlord vakatokumbira maspare key vakati hazviite kana mai juju vasiko zvikanzi aiyo itonzwai amai vangu tiri kutowirira namukadzi wangu atori kumusha tatoenda kutigadzirisa. Chokwadi landlord ndokumba makiri, maofi ndobva tora zvaida. Iye ndazondosvika, kundopinda mba. Mumba hamusi, ko landlord, zvikanzi, "Ah, neijuju inga makabva panapa munongondidza kuti mukaenda kubhindura kusiri kwamamuri." Ndiko chokwadi, zvikanzi iri ndofembera here. Akauya nemunin'ina wake anonzi Munashe Manyika, nemumwe musikana vakapinda mbomu vakatora zvakati zvakati. Amwe nevenyi mimi vakatofona tiri pano. Chokwadi nyaya yangu yanga isati yazikanwa nevillage Changamire. Ndikadzoka ndikaudza baba. Pesa pandaishandisa mari yanga itsvaga ndega. Baba vakazonditsvagira $7 yokuti dzokerai mutotora chi zviriko. Plus kwanga kune firiji yatatapuwa namai yekuti tisanoshandisa. Ndoyandainyanya kutyira nekuti zvinhu zvenzi zvatobudiswa panze. Chokwadi Changamire ndakaenda $7. Musi uyoyo ndisati ndasimuka takatukana naamai ndondotaura chokwadi. Ndakuti ndisiye mwana. Musi wa ndichiuya. 26 October. Ndairwara ndichipera simba ndichiita sei ndokubva tachizoenda kumadziro ndakaenda naamai mushure mekunge ndaenda kubasa kwaMauvin ndokubva ndaziva kuti Mauvin aiwa mapiritsi ari kubasa kwake achihwanda asi nini asingandiudzi ini ndazouya kunoku ndopandakati amai ndiperekedzei ndoda kuenda kundotestwa. Nekuti pane zvandisiri kunzwa zvakanaka. Chokwadi Changamire ndanosvika ndibva ndatesta ndibva ndabetwa HIV positive. Ndakarwadziwa zvikandiomera. Asi ndakasvika ndikaramba ndiripo. Ndakandotora zvibhara ndikadzoka. Mwana ndakabva ndanzira mwana nesi. Bvisa mwana pamukaka. Kuitira kuti sinzo wakazara mwana uyu uri negative. Mwana nemukana wekuti anogononga asina chirwere. Chokwadi ndakabvisa mwana wangu pamukaka. Kuti ndiende kunaye kuHarare, mwana zvaasingagoni nekuti ndandisina kana chikafu chekumupa, kana chii, kana mari, ndandipuwa $7, mesebeoyo inokwana kusvika kuHarare. Ndokuti amai mwana uyu, amai vakati modozondoudza hama dzenyu kuti ndakutorerai mwana. Ndikati amai sarini pandakambodaro. Ko pamakambondibira mwana,
ndiani wandakataurira chokwadi changamire ndakambomirwa mwana mwana nemwedzi umwe chete ndikazoenda kuti kupolisi mwana akazodzoka ari kuna amai vavo mukoma wamai vachona mukuru vati ah maufi ndiyangouya nemwana achiti kwaizvo nditanetsana namai juju saka ndauya nemwanawo mwana ane 1 month ivo ndobva vanditi saka zvine basa rechihanditi muzukuru wangu zvekuti ndinowane kususpekta kuziva kuti vabereki vanofanira kunge vaiziva kuti uyu ane chirwere saka vanguva kutyoti tinotapurira mwana chirwere ndomapwirwa ndikazoita mwana saka musiyo ndakazovabvunza kuti nhasi makutya uchisara naye mwana ane 6 months asingachayamwe kopa makambotora achiyamwe amai vakapindura zvavakapindura chokwadi nekurwadziwa ndakavapindura ndini kunyepa changamira kusvikira ndakatomboramwa mari iya ndikavadzosera baba ndikati handichazvikoni handichaende kuharare kwachona nekuti handichazi kuti chakupopotera amai mwana here kana kuti imari yamandipa baba tikaenda kuna sekuragwe kwesekuragwe kwakati aiwa kwirai bhazi muende amai hapana chakaipa ndakanotsvaga ndega mari yebhazi yekudzoka nekuti handinako kuti ndingachengeta mwana wangu ndikadzoka ndikagara situation yandakazotanga kusangana nayo pamba zvaindirwadza zvaindiomera changamira zhizha rese ramaiona mvura yechinaya ivi kungava 2 o'clock pakatosira ndaiona amai ouya kunogadoa nababa tairara tisemukicheni zvaindiomera munhu wandaikwanisa kuudza zvinhu izvi ende munhu wandakagona kutora kuisa padhuze pangu village rese ndaiudza mwe anonzi amaibhuri ndichitanga kurohwa mushemo ndakaudzwa namama kuti ndisisi vavo handina kuziva kuti ushamwari ushamwari huya hamena kuti hwazodini nekuti vanenge vasingatinyatsofambidzana zvakadini zvakanaka ndakaenda ndikanoudza mama gakati kuita uboko sosososo mama vaende kuchuzouya vakuda kutsuura mama kuti ko inini zviri kunzi nemuroora murume wake akaenda zviri kufamba sei torai mwana uya apedze nyaya yake kubvira musiyo nepaurasarungana saka ndakandoudza amai amai vakanditi ko imba iri kudonha here ikati handizivi zvikanzi vabvunze pamwe inogona kunge ichidonha kana ichidonha iwe unoenda pasekuru wagu iko handipa nemusikana ariko wondokumbira kuita sei kurare musi we amai havanoziva kuti ndafungei ndikati asi mupamune muchityaurohwa nemheni hunzi naamai kwete kana tirimo inogona kungotura nyange muno mukicheni ndikati ko hunzi mapango aya totya kuti kana mheko ikauya inogona kutitorera mari atatirimo iva vanoziva kuti ndabvunzirei ndekubva ndanyarara zvangu second challenge yandakasangana nayo chikafu changamira kune vanongwa mapiritsi ehiv munogona kunditokurira ndinosvika nguva yekudedera ndakadzidza kupinda muvanhu nyaya yangu hapana munhu asingaizive changamira ende handichagoni kuti ndiite sikireti kana munhu anondibvunza ndinomuudza because ndotsvaga ubatsiro chikafu chakatangawo ndinetsa ndakagona kupinda muvanhu kuti ndigone kutaura nevanhu ndiwane chikafu chekudya ende zvechokwadi ndakararama chiuyiro chandakaita kubva musa muna october changamira kusvika zvandiri pano nhasi handizive sipo handizive kana mbututsi remwana ndozvionera saka muchiona ndiri panapa udaisiwo ndane mero kana kuti ndoita sei kana zviri kutaurwa unzi mauvhini kuita sei nekuita sei ini ndinoti kunyepa nekuti ndine humwe umbowo hwandiinawo hwokuti mauvhini anonzi vanoti haasi kubatika kana kuti haasi kutaurwa naye mauvhini anotaurwa naye changamira zvekunzi mauvhini haataurwe naye changamira mauvhini anotaurwa naye mazuva ese pakaita musikana aikuona achisenda mameseji changamira achituka saizinotenga ende zvaaituka munhu iyeye zvaiva zvekunoko zvekuti iye ari kuzviti ari kuharira achigara namaovhini inini kunoko anenge azvinzwa nani ende anenge azviona kupi number 1 right zvavataura isina singari ndiganyayotaura ainzwa nyaya yanyamutuka iri kutaura kagogo uri kuinzwa nyaya yekutaura kurambira muzviyere kuti mashadziko vapo orai ngatitaurei takadai so ngatisanganei 1 minute wori daditi chitatu nditi tarisai
Ndizozo. Eh? Uwe nizeka. Ndugu ya uka ponde. Madzima. Tosanga na uka ponda msweshi tatu. Na tenu kuroko. Uwe anazima ya wako. Niwa unofungi zira ono uira nana. Zamu unaga na chira namba msoro penji katisa gazire batamu kwa na kutaka ngozi mumba. Numara na mila kitamana. Izo shukiti kasusesu. Asunaki zi umana uyu. Ndata ora jetipepe ndaka kuti umana uyu nganga ino ta uro msuechi. Sandi. Ndaka zi unamfano wangu mkuma na haku ndifoni na kutawari kwa foni katandi. Na mwe kutawari kwa kata foni. Aka uya kumba uku ndaka zi umpa mari. Ye bazi ukutadzo kawe kumba kwa kumurora wako. Tosangana na umana wako na azimai wako ni upa mwichete msuechi tatu. Kana sharamba tuweza shumu. Kushunguru za vani, mzimba. Ndo kuruko zirama suicide ya kutuwa na washike pagufu. Endo kuruko na mwano hane gari program, se shari. Wafane kumba kushika pana. Ndane to. Babeni kaya anana kwa nuva kupu kumisha. Kwa mto. Saka na umanji. Izo zo, ajna kizi. Pati shulo pera. Tosaka tiri po chitonga nika marepa sito. Kero nipo tenga sipo. Uye mswe chita hati pa mili. Kwa mzara kwa chapa. Switch tatu, tu sanga naika kwa njino we. Ndi sanda buda uzo gena. Tu mbota ura tipo. Zoro. Eh? Iyo mafiku. Atina cho kutawara kana kata kana kuwezi, kana kutaputa. Ticha chenge tamwa na ye. Kusika kenda kwa mtu. Thank you.